Izobradare zvakamutemo saka tichakumbira vanababa timucherekari vemasoro timucherei. Dipenya yatwa kuti ndakumuona akaendesa nyaya pamama akuita zvinhu ndakatoona iwe ndiri kukubvunza ndati unoudza kuti ndakumuona akaendesa nyaya pamama kwati uje mumba kwako nyika yako here haisi nyika yako chupeti yomunhu nyika yako unoudza uyu mapurisa ndo anofanira kundifonera ndo zvawakataura kai uchiudza uyu hauna respect nasabu ndati hauna here respect nasabu gara pasi simuka shut up chii chakaitika iwe tambareva kumba yako akabva kumunhu iwe munhu amunokumaka vanhu Dhibha makiwa chichakaitika Wasizozvitora mabiko ndati wasizozvitora mabiko wakamukira chikwambati zvakaitika ndozvokuti atiri tese muswechi indira mubvunzo wakamupa here doro ranga riri Dhibha
nanga ridhibhi ndaifunda 8 p.m. zvakafanana pandakaenda kunokanda mukadbox kumba nditi mama nedhibhi saka ndikabvona 8 p.m. yanga ndinayo ndinawo tamwa musoichina titeza kwete kuti right mama chiti hanzvadzi yangu nzwai zvaataura kuti ranga ridhibhi yaikaita pandekuti uyu hanzvadzi yangu anogara nouyo asingaoni saka ava ndivakatenga dhibhi vatenga dhibhi vakaenda kunokanda mukadhibhokisi vakanga vatori vesinayo vamoya vachimwavakubvunza kuti handisi kuramba anenge akanzi akauraya munhu ndiani ndiye kana ipopo pachiteseke pashavaka takatobatikana saka ndikubvunza kuti nini keyuti dhibhi rakambomwiwa here harina kumwiwa saka aiwa ndoda kungoti mupindire ipapo harina kumwiwa singogari papechi ulanze ndikamuchekagadzira supa mavhera vatokuziki asatisvika akabvakuitswa kabhodhi muhomwe haana kumba supa yaino vakutsa muhomwe kuda kuti yakatotsaiishufungei aiwa mundaraunda gara ndinomwa naingwanonzwakaiwewe ukazonzwawo seya vanhu pavakazonzi vari kumhanya nemunhu kuchipatara ari madoro rawamupa iwewe tikatenda tese ndati ukanzwawo sei zvaitondirwadza ngozi handira kufarira chiitiko ichocho kusvika shuwa ndikapindwa mumako mumapurisa haana kufa here akufa havana aiwa akafa tofanira kutaura chokwadi nyangwe tinai tichimuona but akafa nokuti zuva rake wakanga waritara tsaona mama yanga iri tsaona kana kwese kwandakafamba kanya yanga iri mukati mamawako mumapurisa ndanditori muusungwa saka mapurisa namambo chakakosha chi mambo akakosha ina zvinondifadza regai mbokuudzai masabhuku andinokupaya kuona foni dzangu dzinoripota chii chengetaimu zvinoitika munyika mangu mese munhu ari kugato munhu ari pai idzi zvinoripota ukaita zvakanaka zvakaipa tomuita sei ende unoziva rini yedhipi zvatoita dhipi anofanira kuti paara each and every time every day anofanira kuva paindi yemukara monaka and as time goes on une age yavo une makore mangai nopava pa67 haasvike pa80 is gone and ndikutaura ndiri straight pa8 hachasvika chikonzero ane affectwa mudumumani and as uyu achaita maausas nemishonga iwo handikunzwa zvatikutaura wakagonei manje yangatori tsaona mama tsaona zvafanira kuvaika manje ungadeuka mauriwe netsaona iyoyo usamuire kupahuka munhu akanikanganisako dai nzinzita tofanira kutorimo but nyaya yakaitika ndeyekuti pano munhu akauya kundimutsa nditi ini ndakarara ndomanakonhonga chi kabhodhoro mukadbox mwemwe ende shuwa mukadbox medoro ranga ririmo ndikatozoenda nomwana wavo iyo yeminaunzwe yanga iri tsaona zvaukanzi udiwa kwamambo dai wanga wakachenjera wakasimuka notsoka dzako usina kumira tetera nhasi dai wakauya kuti norya endende kwamambo zvandataurwa nasapo kuti mambo vari kundida dai wakauya totangira ubva ndopairatidza kuti unorespect kwete kumira tetere dani akusaziva nyaya yekuti kune kuri kutanga kupinda mudani pamusoro ichi inini ndepakupfirawo zvekare mashoko yataona muwanga uyu murume ari kuti ndakaita irutsaona aiuya kumba kwangu mukadzi wake kuuya koona iye ariko ko chaimukonzesa iye aziva kuti inini shuwa zvandaita itsaona chaimukonesa kuuya koona mami yake chii haiuya kusvikira nanhasi nofunga ndakambopereka ripoti kuna amai ava ndikati nai koye murume enyu akuziva kuti shuwa zvaakaita ari kuti mistake kwari kukoniwa neikuuya koona mami yake kuti ararase ava vakandipindura akati akutya kuwanawo pamwe ndikati kwaadii kuuya pano aona kuti okwamwe wanongoera here pano asi hai alright pauya kuno murodhuma apunziwa apamusorema ndiri kubvunza iwe wapunziwa here handini ndakaita first day ndabuda ndakabuda iri sandi mangwana yacho ndakamuka manje ndobva ndaenda kunowaona ndokubva ndaenda kwapita
Ndo ndasangana noano wamo kunze mkwachete. Anwa mshonga adzoka kubindura. Une imwe nguva here yaukaenda kana nezvinobhodhoro mukaka? Chandakakwanisa ndakatenga mapirizi. Asi nonyaya yokuti mapurisa akanga anditi iwe enda unogara kupi? Kumba kwako nokuti nyaya yako haisati yaita sei? Haisati yapera. Usavhundwa dhokeke? Handina kuvhurwa dhokeke. Mapurisa aita nyaya yako ndiani? Ofisa in charge wapamadziva. Ofisa in charge wapamadziva? Ndiye anoziva mupurisa wacho andizotamudza. Ofisa in charge wapamadziva anoziva kuti wakamwisa munhu mushonga? Dhibha. Anoziva kuti wakamwisa dhibha mushonga? Ndenge ndiri kuBrazil inini ndakasiya kaisa dhibhi nemainjection nemushonga ndikati wazofirita. Saka vakauya vakadhapawo zvavakazoitawo ndenge ndiri kuBrazil ndakatozofonewa ndakuBrazil. Saka chandiri kukumbira mambo ndechekuti izvozvi baba kuti ndizopindura muromo wataurwa naamaiguru angu avaida kurohwa ine mwana wangu naRayana. Pavari papa mwana wachiudza anonzi tafadzwa waramba akavarova pabhawa mazino ari kuzunguza akauya Alec akauya para mosha kuchiziva mosha. Halo? Yes, uri mushere iwe. Raitera mubvunzo wanda kubvunza panapa. Ndiani mupurisa akaita nyaya kwachihuje munhu akanga anwa mishonga ichinzi dhibha? Munhu akanwa mishonga kwachihuje. Akanwisa munhu achiti idoro akanwa dhibha munhu yeye akanomukira kuchipatara. Ora ndo nyanga ida kubvunza iti naye munomudare munobhozi ndakashedza munhu yeye akaisira munhu dhibha iroro. Ndati ndakashedza munhu akaisira mushonga iwo munhu yeye. Ndinaye mudare munhu saka ndazva kuti mupurisa akaita nyaya iyo ndiani? Alright, wozondibata. Ndowandafonera. Norega ndibvokudza. Mwesikiriti yamunofanira kuziva kuti mambo kuona mambo akufonera. Zvinotyisa. Bhozi kana tichifona kuna waisi mukuru wekamba. Atimirire papo ruzvinzwa. Sinofona kuti kuna dispo. Saka nyaya yekupindura kuna mambo unofanira kutotsvaga wewe kuti mambo zvaari kukufonera nchamupindura sei mambo zvinhu zvipi? Izvo bhozi 3 straight. Wanyatsonzwa here pano nyaya? Saka ipo paachatsvaga iye anotoziva kuti nyaya yakakana itoda isoyaita yashata. Bhozi atimire. Bhozi inopfushika pakubvunza kuti dispo tiudze kuti munhu wako nyaya iyi pake pakabva pamadziva akaifambisa sei? Munhu aisirwa mushonga. Saka ndokwatava manje. Saka achaitaura. Chivi achitsiridzwa nochakaipa. Chivi chinotsidzwa nochakanaka. Ndakutaura nini manje? Munova mune hama yakafa nokuda kwemishonga. Musatore mhosva nezvimwe zvinhu. Wazvinzwa? Kana makaberekwa naMwari amai venyu nagonyu vakakusiyai muripo panyika paipe muchigara nasabhuku wenyu musatsiridze chinhu nokurova munhu. Siyai zvakaipa. Ndosaka basa renu tiripo. Ndosaka tichipa judgment. Sakadai tinopa judgment. Kumurova, kuna kumurova, musiye akadai. Handimanzwa ripoti yekunzi ari kuzunguzika masimba. Fai musaite noise naye. Ndo basa redu sinoranga. Ana. Sinoranga. Motikari yakamutakura kuchipatara ndeyani? Yachoda kufaka zvisira uyu. Washanza tizira kawanda sei? Ndikaisa 30 liters. Ndikaisa ndoteka mapisi aidiwa. Mapisi aita mari? Atia basa makadzi aripo. Ni too much. Alright.
kutaura nemunhu mupenyu, kutaura munhu akafa. Iwe uri kufunga kuita seino zvakaitika mubhadharo wamabuya. Kutaura nini? Hakusitaura nini? Ngozi hapana pataisitaura naye. Ndingatonzwa kwamuri. Aiwa, kati kutaura iwe zvinhu zvinonguva nokuti zvangu zvinonguva namadheti. Zvaukanga waita kuda kuuraya kufa kwaakaita munyika mangu unobhadhara mbudzi kudarikwa mavo. Uzvinzwa? Mudare muno unobhadhara mbudzi $30. Kufamba kwakaita motikari nokusvika pesi paakasvika kusvika nokusvika. Mapiritsi akaiswa nedrip unobhadhara $40 mapiritsi nedrip. Right. Fuel yakashandiswa nomukomana unobhadhara $60. Uzvinzwa? Hazida kutumira zvikonzi, hazida kuita sedwa kunzwa kuti watsvaga. Kana watsvaga woita kuna sub. Wa isusu ndisaka takausiya, ndisaka takautadza, takati isusu hatichikwanise. Paivika munhu zvakanaka era? Ndiri kubvunzwa iwe. Saka utsvage zvinhu zvinokuta. Enderemekedzai masabu. Ukaita so zvisinei kuti wati ndiye Tsano wako. Zvisinei kuti mumwe amugarike machuje, mukaita so amugarike. Ndokudzinga. Uzvinzwa? Inini kwete mumwe munhu aiwa indodzinga andikomitsa idi ndinodzinga ndakasiyana mamwe. Ndokudzinga kuti muwe kubva munyika mako. Musare novana vangu chete. Saka utsvaka zvinhu zvakutaura izvi. Mambo zvinonyaurwadza nezvekuda izvo zvinhu zvakaitika zvisiri kuda. No, kana usiri kuda wakaita nokusaziva tsvaga zvatotaura uende kubhadhare nokukumbidza tione kuti uri munhu anonzwa. Munhu otenga doro rake kubva naro kushuka kuenda naro kumba. Mangwana usimuka achiti ndiri kubva rasi, ubva naro kumba kundosvika kugawa. Kutadza kumwa kuti doro iroro toti imistake. Munhu akaenda nokuda. Tanga tichitese nezuro wacho teerera udze. Uye ari kutaura kuserani namasana wati unzwa zvandataura here. Ndinobhadhara zvanda zvakosta mari? 70. Hazvina kusvika 70, zvasvika 130. But fuel ikashanda ipapa isvike $60. Hazvina kana basa izvo. Fuel yakakosha chipa nokufa kwake. Chicha chinorwadza babaka mukoma munin'ina wavo akasira akafane mushonga mudoro futi zvinomurwadza zvinovafaifi vakafana mushonga vakafa mukoma pia avhairidi vakafana mushonga munin'ina wake akafana mushonga munin'ina wake mwana wamainini wake akafana mushonga nhasi akufana mushonga ndakufungidzirwa kunzi ezvino kune dhanyero kune arepi kune nini kune yeni panhu mumwe imbi yakataurira mambo yakasikireti zvinhu zvokuuraya munhu uyu ndiye akataura izvo iye uyu akataura kwapita akataura kumba kwangu akasvika kumba kwangu akasvika nomwana womukadzi vachibvunza kuti aendesa nyaya pane muropa ndiani kuda kuona munhu aendesa nyama pane muropa ezvino kuri kunzi uda kuona munhu iyeyo imba yake ichaparara iti tine imba yakasva nemheni muna novemba mugore rapera tino mwana akarwa nemazizi achirima mumunda masikati zvino nhasi poitwa sei kuti ugare naye sei ngaende kurushinga munhu kana zvakadaro indochibva mumusha inini achisara zvake ndaakutya kufai ini ndiri ndobva mutsvagirawo kugara sarewo mirayakataura nhuna dzavo 5 vanhu vafa mumusha pamusoro ine matombo naye yakutanga nhasi akaasaiti panauki takambogarwa futi kuvhireji zvakanzi murume uyu muwinga abve pano uyu anoita basa rekuroora vanhu vacho varume vachuya pano mushure mokunge ashawa vauya vachida kurara neni usiku ndavaramba zvadaro ashawa vakagadzira futi nyaya ndakauya kwamuri shava nemukadzi wakuti tikanzi anokora tsoka takauya nemurume uyu nevana vangu chiri chinongwa ndechekuti rabve papi
pano izvozvi tiri kubradhi ndichidzoka musha vakataura muromo kuti toda kuti abve musha kana zvichitendera changamira hazvirambe inini handione murume uyu ndogara naye handina mwana naye ndakaita mhuri kwamuhana murume uyu ndogara naye hanzvadzi yamaidhongi ndakamuona wati achigara kwamaidhongi anondibatsira kubva pane machisi pane sauti pane chii zvandenge ndisingaonewo saka ndokumbira hangu uyu mwana waatete vangu ndakatarisa asauchi nomeni naasauchi mukomana munin'ina saka ndiri kuona unge pfindi yacho uje pamusoro pemurume uyu kazvavari kutaura dai vaikwanisa kutora uyu murume uyu nehanzvadzi yangu oyananisa kumba but nyaya yava kuti kuti ngaabva adzokere kurushiro ndiwo muromo wakataura kuti muuyi ngaabve mupi muno nechikonzero chokuti inini ndiri kuramba kuita bonde nawo nechikonzero chokuti vakandiudza kuti inini handiraretezi aiwa kwete nawe yandataurira pamusoro ndeyekuti uyu ngaabve pano ngaaende kushinga ndonyaya yandataura pamusoro ikaba hamina masango ava baba ndivanoziva kufa kwamoyo nokuti ainepo futi ndivanoziva kufa kwomurume wangu history baba iye amoyo vaida kutorova ava panyaradzi yamoyo ava vambika vaida kutorova ava handinoti nyaya iyi yamaida kuverana iwavo baba anenge achiuti avo baba vari apa amo yavo kana pandaenda kuvaona ndaitotakura mukaka ndichienda mavako vachidya asi vaitaura kuti nashumba hatina kana mistake kana chii vakandikanyira zvidhina zvangu inini vachishanda vari vangani vari 3 ivo baba vavo nehanzvadzi yangu naakeju vari pamwe chete vachiyana ndipfeka tohatopaitase vachimwa asi nasi kunokuka kutona zvinhu zvatochinja muhanzvadzi yangu yakapfeka hembe zanu pf iye atienda kotsiriwa hembe yekuti iwe hausiba muzanu pf saka rushingana kunokationa umwe chete chidovena kana mukana ukawanikoko kamutoverengainini ndikatovabvunza vakandichineka ikuramba munondichitonga nyaya muchiparamhosva manzwa here munondichitonga nyaya chiparamhosva mazoparamhosva wese imi maifanira kunge mese manyarara muritu hapana kwatichatoenda because uyo ataura achiti achikuti vaida kurara nemi ende ari ndisapuku wake unzoka muona zvamaita nyaya yenyu chireva kuti kufa kwoyo kwanga kuri nyora hakuna basa hamaifanira kutaura maifanira kupa makanyarara nyaya ndandatopedza matauro anga ndakupa judgment yekuti uyu ngaabhadhare zvakati nezvakati nezvakati maifanira kuita quiet but nawo manje makwara ndiyesabhuku yake kumakaiuya kopaakauya usiku uyu pitrosa achida kurepa achida kurara newe ukadikinda kumakurisa mira ndikudzi haufanira kutongodarira because watoparamhosva haufanira kutaura zvinhu zvisiri izvo haufanira kutaura izvo zvino zvinonzi zvinonzi pamberi pomutungamiri wako right ini ndandapfuchira zvakaipa zvese ndatichibhadhara mari yefuel nezvakati nezvakati uye akati hapana kushanda dzidzi rakadaro ndikati kwoupenyu hwomunhu uchagara sei manje naye sabhuku wacho muri kuzi munyatsoziva here kuti munhu nyika ine mutemo ipi hapana ende chiona kana zvadaisoka ndokuti inini muchiti ugare naye ndinongoti peke and go because mazwi amasitaura manje ndamashaka amaifanira kutaura kuramba makanyarara matoona kuti mambo wangu ndatotopedza but imi mazoparamhosva mukutaura hazvina kwatichatomboenda akafa chero ari mupenyu sinzi wakati iwe unokwanisa kuenda indongoti no hatisa kwatogona kuenda because iwe wazotaura kuti sabhuku akati she itira weti paunorara uitire izvo zvakadaro haufanira kutaura izvozvo
kana uri wasabhuku wari unoziva kuti munhu okupedzisira panyika ndisabhuku ndiye anotaura pachuru pako watsamira ruboshwa akuviga anotaura tasakana nozvakawanda mukutonga tinotozviziva kuti uyu zvakutaura chokwadi kana kuti kunyepa kana kuti kuita sei saka ndikuda kubvunza tochiti kudii mani imaparamazvo muchatarisana sei noko kunedza baba kutazabereko kuti musha uzi ichaparara inini giribeti dhaniero nouyu ndisi yakaenda kwamambo toda kuona munhu iyeyo akaenda kwamambo yaiva zvanga zvakanaka iri kuti munhu afe alright since nyika yangu ini ndini muridzi waine ndini chete ndeta viction order ndinodzinga munhu iye ndakudzinga kana uchienda kwatezvera wako kumhiri unogara kumhiri mati uzopa bozi maifanonge misi manyarara mamira kuti mambo vanotukuda kuti mazopara musha madhara hapana chauri kubhadhara kuchiri mwana wangu uyo ari kupenyu munyika mangu ende ako kwati kumhiri hapana kwandichatei bozi zvafara mukadzi wakasika kutaura mese minutuma ifana kutonyarara maifana kutonoti mambo wangu watopedza zvakanaka but kana mava kuti vana vangu vacho muri kuedza kutaura kuti inde chiti chero ari kubhuruwani chero ari nyika ipi ezilongo ari muzimbabwe mwana wani mwangu but pamazokutaura majako mamusika munotaurei kudaro no shamwari 2 days take and go mati ujehovha uenda mumhiri mapusho dismiss